uchawa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikuzepa usinganzwisise mudiwa wangu handizokurwadzise iwe, handizokusuwise, rudo matiri ngatikuzepa usinganzwisise mudiwa wangu. My bestie. Yeah. My boyfriend. Tofare baba. Ndio tufare baba. Uzombobudisa mazino. Mazino fana budondo notufara. No, unozona mazino angu here kana kuti speak your spoke. Chekutanga ndakuona mazino ako. Naiwo kana ndongoti maziso ndati mazino. Ade. Nabo, alright. Niende naye panapa. Mainini vati. Vasati vatsoka nataura nawo pafoni. Saka ndaro tuperekedzona maiguru wangu. Na maiguru wawo. Oza zvese zvakaitika. Zvese? Not zvese. But zvese. Kwete zvese but zvese. Isi problem. Ongera maiguru. Pasora. Sema zimaya chitonya chibaka. Okay, fine. Ande. Saka ndikudayo. One best wangu anomira neni. So, let me get this straight. You're good to make grow up or can solve this situation of yours. Sure. But lokumbira makanaka. Usazoudza maiguru wako kuti 3 days yeswangoro kunongota kuti nandiri kumba kweshamwari. Bo. But ndikavaudza vana basa. Acha, unoti ndine wamwe magiza akashata. So audzi. Bo. Yeah? Yeah. Let's go. Are you seeing a ghost? Are you okay? Kuti pamba apa ndo pamaiguru wako. Pamba pana Iris. Iris, yeah. She's my cousin. Don't tell me kuti ndiye Iris waitaura. You're on your own. No, kumira panzi pana. No, and it is. No. Maybe I can't do so jera because and mwana wao. Don't need to jerke tu. Maiguru wangu akadaro. Wakutova nyepera. Maiguru wako akadaro. Avambodaro. Makanaka, clearly you have not met maiguru wako. Okay? That woman, she 7 months because of her. No, listen, I will do anything for you, but this is too much. Okay? Can you not just poison and jump over a grenade for you? I will do that, but I will not meet that woman on behalf of some guy. I'm sorry. Okay? Let's go. No, I went there. Kunyatsoziya maiguru wangu eri. Ndikunyatsoziva ndosansi tuende papa. Ndakumira panzi. That's the least I can do. Maiguru wangu munhu ane moyo muchena. Oh, maiguru wako ane munhu ane moyo weblack. No. Yes. Havana moyo weblack. Let's go. No. Ngoni. I'm not going, Makanaka. Let's go. I'm not going.
Let's go. Gone, please, let's go. She won't harm you. Maganaka, that woman is not a fly. She's not harmless. Okay. Inini, I am going in that house over my dead body. Okay, fine. Wasuda kuenda nditi? And this. Okay. We shall see. Wanza. Ndakumira panapa dautoenda so. Ndakunovaudza kuti wakagara neni kwe3 days. Uchindichengeta. Let's see kuti audzokere kujeri. Apo ndingakuenda 12 years. Ndikukwaza ukuthi Neni here, yeah? Be strong, man. Be a man. I decided. Somebody, kukana decided. Ichi kunibata ungatunodana. Ayiwe gogo usaka kukubata zvinoro tinodana. Famba kumbera. Yewe goni chiko. Si. Kochi. Okay. I want it. Hey, trespassing. Makore mangani zviya. What are you doing in my right. Hey, well. Wangarumba mangu kai. Mama ndindewe naye. Trespassing. Makore mangani zviya. 10. I think you Tula wena. Tula. Shut up. Toni, mumwe mako mune chiu. Hauna kutibira here. Mama nombo bakani mama. Ano, when chakurova. Ba. But sanhata nenhingirikiri nenda. Iwe ndikuda kuona kuti mwangu mako mune burisa uyu. Mami nemari yangu yakawanda mbongo. Ndikaishaya ndandine 2,600. Uri kuzvinzwa? What were you doing in my house? Iwe ndinokurova, this is not your house. Wazvinzwa? Ndiri mai vako indini hamusumba makomo. Unaenda makonzo nekiti uchipinda zvomba mangu. Ndiani akakudza izvozvo? Mama. Kiti waiona kupi? Aisi kiti mama. Ndiye munhu akandibatsira mama. Kukubatsira chii? Mama ndine nhumbu mama. What? Mama ndine nhumbu. Ndakamitiswa mukomana paramba nhumbu. Saka ngoni ndiye anganiperekedza kuya kuno. Kufiki mama vatikundi. Saka yakona ndizadzisa nhingirikiri uko. Right. Out with it. Say it. Mama ndine mukomana wandaidanana naye. Saka akandimitisa. Okay. Namudzwa ndane nhumbu bvaramba nhumbu yacho. Saka pandakaenda kumba kunogara namama wakazonoti ndane nhumbu ndobva wandidzinga kumba. Andidzinga kumba kune ndiye akatondibatsira ndikanogara naye. Kusvikira izvezvi mainini pauzofanira kuti tanzvikwanisa kudzoka enda kuna mai guru unofanira kugara ikoko sangu ndiye andiperekedza. Wanga uchiperedzwa nangu wanga ushaya manhu ese kuperekedza. Handina shamwari kunze kwangoni. Alright. Nyaya yako ndainzwa. Wati ndiye akakurepa kwa. Ayewa mama. Ndiye andiperekedza. Vanhu vanenge vachirepa vanhu vanokutyisidzira kuti usazotaure chokwadi.
mazira andinoita uyu akakurepa iwe uri kutotya zvokutaura ndakaripa anombondirepa mama. Mama ndakamitiswa mama. Mukomana neuyu kauyu you are telling me kuti you were raped nemunhu uyu. anombondirepa. He raped you. Munhu uyu ndinomuziva. His name is Crime. Uri kuzvinzwa? Akabva kujeni ndamusungisa manje so ari kuda kutodzokera futi. His name is Crime. Well, with me you are going back to jail. Yes, how old are you? 20. No, you're 15. Underage. Uri kuzvinzwa? Mama ndina 15. Unenge uchimhanyirira kuita zvekusekenyika nevanhu vakaita sana ngoni ava uchipedzisira waningirwa repwa navo. Iwe uchiziva kuti uri mwana mudiki underage. Mangona Ilato jeri. anombondirepa shuwa mama. Anombondirepa ngoni is innocent. Uinnocent wake unonoperera kujeri. Ndisojeri ari innocent. Ndiye akandibatsira kutaura chokwadi mama. Uri underage. Hauna chaunotiudza. Mama, I'm 20 nini. 20 dzawakani. Munina wangu ndiri kuziva gore rakakubereka. Uri kuzvinzwa? Usade kundibata kumeso zvisina nebasa rese. Mama Iko kupusa kwako iko ndo wasaka urepwe. Ndinombomurepa. Wakapusa ndosaka akakurepa uyu. Ewe unezera naye ronoita basa rekudanana naye wekuti akurepe. Unenge uchimbotamba naye uchipinda mudzimba dzavo uchiita sei? Ende unenge uchitsvagei kuvanhu vane nhamu dzakadai idzodzidzi. Nhasi unowarepwa nemunhu ane nhamu iyeyu. Mama, he is a human being. Anombobvira andirepa uyu mama. Ndiye Wada akatondibatsira. kurepwa nekiti kana kuti negonzo kana kuti nemombe. Human being ndiye akakurepa iyoyi. Human being. Makatsanangurira mama wako kuti Mama, shuwa anombondirepa ngoni. Kutaura shuwa ano. You are underage wakarepa. Okay, ngandoita ma calculations angu panapa. Kana zviya trespassing i5 years mujeri. Kuba stealing 7. Yeah. Yerepi manje iyo yerepi yakatotongwa kudhara wazvinzwa? Repi yakatengwa kudhara. Wazvinzwa here? Zvimwe zvese izvizvi. Saka toti 7 plus 5 12. Tozoti iyi handizi kuti major street vashati ichi vazhinji vari kupiwa ma 25 30 years. Especially vanenge varipa mama ina kudai. Saka rwendo runo runochemberera ikoko. Ndokwa runochemberera rwendo runo. Wakajaidzwa zvekujaidzwa ende ina handizi kuti sei nhamo mudzimi yenyu yenhamo nechizve kumusha kwenyu ikoko zvodangonanga pano pamba pangu washaya vamwe vanhu kwese kunze ukoko akuti uri kuya nemwana womunini wangu panapa futi wakamurepa futi. Ndosaka ndaitaura kuti airisiyana nemunhu uyu ndiye akandiparira zvisina nebasa rese achiuya newe nenhamo dzako panapa. Swedewa kwe anondizadza ningirikiro we. Iwe swedewa kwe iwe. Pane mwana wapazasapo akarepwa futi. 2 weeks ago uri kujeri iwewe. Asi ndiwe ka iwewe wakamurepa. Hatichazivi kuti wakabuda rini kujeri. Because ndiwe wakaripa mwana iye. Chinzwa ndikudzi. Ndamboti chipa 7 years zeningirikiri. Ndati 5 years dzekubazviya. Ndikati 7 years dze trespassing. Right. Idzi dzandaitora 25 dziya idzi hadzichatokwane apa. Nekuti wakambeya uri kujeri futi. Saka idzo dzinopiwa vanhu vanga vachitanga kuenda kujeri ndovanopiwa kuma 25 30 kwandaitaura. Imimi vanhu vakaita semami makaita 7 months muri kujeri mambei muriko kudhara. Makatopiwa mama makore ekunzi kuzosvikira makore aya apera usina kupara imwe mhosva manje watoipara usati wamupedza kana mwedzi barely a month wakunzi. Saka listen, iyoyi handizi uchapiwa makore makana 50 anogona kukwana kusanganisira nei mwana wavanhu wawakatorepa uko futi iwewe. Uri kuzvinzwa? Pane mwana wapazosapo akarepwa ngani nyaya yenga iri pending. Ndiwe wanga watoripa 100 futi 100 wazosvika kudzezeni nguwai wandizadza meni wakanambokuudza wambomudza chi kuti iwe ukangoshama murume wako kuti kukurova unopinza munin'ina wangu panguva yakaoma iwe. Ndakambokutaurira dzikama ndaikuona zvakanyanya kuti hauna kunyatsoita mushe iwe. Enhwa uneningirikiri mukatumbu kamwana kaiye iuyu wakarepa mwana ane underage. Mama
ndakakudza kuti nyara. Ba, enda uko. Kundibatisa zvinhu zvandisikadi kubata gamba. Wakanipa mwana. Wakanipa mwana. Ane fitness kana fitness dzacho handikuti atadzisvitsa. Mama ndombomurepa ina ndombomurepa. Makanaka uya utaura kuti uchadzikama zvako. Nene, uchapambari paugodzikama. Ndombomurepa mama. Kumbomusande nesoja. Ndokumbirawo. Mama uregerere yangu. Iyi yakatopera kudhara, nyaya yakatopera kare. Yakatongwa kare nejasi. Anambondirepa mama. Makatsanangura mama ati nanangoya. Anambondirepa shuwa, anambondirepa. Ndiye itondibatsira sine pekugara mama. Mama kandi. Udei. Kwakenda kuuko. Ndakuudza makanaka, ndakuudza kuti mai vako ava ndinovaziva man, but iwe unenge uchindiitira nharo. And you threatened me. Now look, she's still doing the same thing. She's threatening me kuti ndoenda kucheri inini. Ndakatadzireiko makaya, watu tsitsi dzacho dzinotsimbirira seiko. Ndakatokufirirawo piti kuti munhu ari kunetsekana ega ndimubatsire, and this is how I get repaid. Ndikaenda kucheri futi ndoita sei? Huh? She won't harm you. I will protect you. She has done it before, okay? But on the one home's kind of JJ, and look where I ended up. Jail, 7 months, and it's not a good place, I'm telling you. And you guys, when I say so, what you face, don't go start. Ngoni Gama Chico. And also I will protect you. You will protect me. Makanaka, all I wanted to do was to protect you, okay? And I know you can do anything for me, but not from that woman. You won't protect me. Do you know what she's capable of doing? Do you have any idea? Masimba anamai vako vari mukati umo kuti vanozvikwanisa sei? And you know I've suffered enough in the name of love, okay? And I don't want to suffer anymore. I don't want to continue suffering like this. Haundinzwira utsizere maka. I've tried. Nambokuudza makanaka. I can't do this, okay? You know what? That's so. Wewe Garana mai wako, and please don't come to our house again. So you not yelling, okay? Ngoni. Makanaka. Ngoni. Makanaka, Where are you going? Ngoni. Where am I going? I'm going home. Chimonterere. Kuterera kuti chiko maka. Hapana chekumboterera. Am I not your family anymore? Am I? Huh? Chiko newe. Hausunzwisisa iwewe. Inini na Iris takasiyana. Makasiyana pa. Ini ndinonzi Makanaka, iye anonzi Iris. Mai guru vangu atisingatombozive kuti ndozvavakakuita. I didn't know. You didn't know? Yes, I didn't know. Well, now you know. And can you please understand why ndiri kutya? Okay? You don't understand. Okay? You don't understand. I want to do a lot for you. I really want to, but I can't go back to jail again. Maka, I suffered. I think I thought the universe would just owe me for all the good things that I've done. I know I'm a good person. I think the universe I thought it would owe me something. You just said I favor, but no. What did it do? I thought love would step in and say, no, everything is good. But, nah, man. I'm sorry. Ngoni. Ngoni. But mama, why? Why, mama? Why, mama? Chi, as mama. Chi. Unaona shinji nondishamisa pauti vanhu twakaita semitu vana tudikisoka chinhu wani uri kamwana kadikidiki katakazvara isusu uri kuzvinzwa but wauda kutondibvunza kuti why what do you ask uri kundibvunzirei kuti anzi why unoziva chii zera rako irorero ndosaka muchimitiswa mine 14 years mama chekutanga Ngoni ari innocent chechipiri mama miri yenyaya yekunditi ndine 14 years munendesa Ngoni kujera sina nekuti tisaka kuzvara iwe tinoziva patakakuzvara pacho mama munin'ina wangu ndoziva akazvara mwana iwewe rini kamwana kacho kari mudumbu kakadaro kari kakadzi kakadaro kari kakomana kana kari kakadzi kanofanana futi newe futi kotanga futi kuita zvayo kufana mai kamwana ikaka kari mudumbu mama makutuka mwana wangu ari innocent nyaya idzi haasi kuzviziva but makumutuka
It's for ngoni mama sene naye ari innocent. Dai siri akandibatsira pamwe denda kajikwa nezvikara. Wakabatsirwe kudai akakubatsira kuti usakwana bude makumba ako usina nhumbu. Ndopa ndingadai dai auya waya nekarume kayo chikachindiudza kuti mwana uyu anga akuda kurepwa nemumwe munhu. Ndo zvandaizobvumirana newe. But kana iye achiya newe akatokurepa ari iye. Handibvumirana newe. Mama ka andizive zvangu kuti ngoni makamuvengerei. Kana makamuvengera nyaya airiska handizozive but mama ka musandivengera. Ndatombiri yaIris neyako dzanyaya mbiri. Iye handizivi kuti chari kuvavarira pamba pangu chii. Che kuna Iris akuya kurepa iwewe. Mama ndindamuvhevhetedza kuti andiperekedze ndiende kuudze dambudziko randakasangana nayo. Dai wanga uine mukomana akakurepa wacho dai wanga ari mumwe mukomana angadai auya naiwe. Iwewe ungadai wauya naye iyeye wazoireko nangoni panapa. Ngoni ndiye muridzi wenyaya ndiye akakurepa. Mama tienda kuma-DNA kana zviri kunetsa. Nenhamo inangoni une mari yacho here yekuenda kuma-DNA iwe? Mama munoti neyo nhamo inangoni nhamo ndopamusha payo. Anowana kupika na dollar kuti iwe bva panapa ndinangwa kuswera itirana nharo nemwana mudiki kudaro mapizza newe ndinezera newe nenda unondibikira chii. Asi mama ka ngona achararama upenyu hwakanaka miremone mama muchanyara kujerika kujeri ubike chii pane maskonzi ari mugaba riri pamusoro penhingirapo uye undigire tu kana wabika tii. Damn it man. Ngona akazotenda kumatiri. Ndosaka ndamusero kugareni chakati zvezvo ngona anowana kumari. Ngone rwendo runo ndamuwanikidza ngone rwendo runo ari kunyung'ura ndikumunyung'udza kujera abudi. Iyi ndiyo yanditonditira zvakanaka iyi yemwana weko ndiye atozondigonera manje ari kunogara ikoko haachandinetse futi apa hachapapinda apa toda kuzviona anzi achagara zvakanaka achagara over my dead body. Mama ka andatombosiva kuti ndechasei ndatopererwa mukatontaurawo namama munenge magona mufunge. Ndichamboenda kuna mai wako ndonotaura nawo. Iwe uri mwana wangu hapana pandichakurasa kana kukurama ndokuramirani. Ndichanotaura nawo mai wako. Mai wako anombooma musoro dzimwe nguva ndomuziya munini wangu. Ini nditori nani ndakapfava zvekuti ndakapfava ndozviziya. Saka ndichataura navo ndonzwa kuti vanoti kudi kana vati udzoke kumba unongodzokera but kana akaramba ndingati kudi hapana. Suzana akaoma. Zvandinozongoita ndinongoti kana vakanga varamba chichidzoka iwe kuno kumba wouya uchigara hako panapa you can stay here as long as you can. Handiti kusvikirawo kumberi kuti echiona kuti zvine zvifamba sei. Saka usazonyanye kustreseka chaizvo naika. Ndichanotaura navo zvinhu zvinogadziriswa and handiti unochibara muzukuru wedu and munhu ane pamiri futi haazodi kuramba achingonyanya kunetseka naika. Mama mati makapfava nodrama muchida panzapo. Inini here I am as soft as cotton wool. Mama mashuta kani panzapo ndatomboti ndimai vangu herapo. Inini ndinoita kudzivirira nezvimwe zvinhu zvakawanda wanda. I'm your mother. Saka handingaregedze muchiwira ndakatarisa. I have to fight for you. Zvese zvandaichita zvese ndichikufight kukufaitirai vanangu. Handiri kuti murarame upenyu hwekutambudzika. Alright mama. Mama ka Suzi akaomesa musoro. Aiwa ungade kuti adi Susan munini wangu inini uye ndimai vako. Mai vese ndo zvavanotoita. Unengoda kuti aitise. Vanenge vachiziva zviri kuvarwadza. Hazvinakidzi uchaonawo kana mazvarawo venyu vana. Handiti muri kutobereka kudai. Samai munhu otodzwa kurwadziwa nezvinhu zvakadai. Haangangogamuchira kazvise kuti wauya uchiti wamitiswa diyo ongosekerera. Zvinotorwadza mwanangu. Izvezvi kana inini mupandiri panapa ndiritorwadziwa.
Right mwanangu, iwe kana kugara panapa handiri kuna ngoni pano, handitombodi zvangu kumuona azvinzwa handidi. But Mama, one is just a friend, and he's a good person as well. A man and a woman, or a girl and a boy, will never be friends. Why? Because ukaona vanhu vakadaro vachiti tima friends pakati pauviri hwenyu pane hwana anenge achitoda mumwe anenge achitonyara kutaura. Zvino handitode zvangu kuti ufe wakadanana nguo. Uri kuzvinzwa? Mama ndazvinzwa Mama, but unozoti munhu ari kurarama upenyu hunorwadza izvezvi, saka anoda munhu anomira naye. Inini ndichangomirawo naye, kana zviri kunetsa zvekuti nditi shamwari ndichamira hangu like a sister. Well, handiti wati ndati unenge uchigara panapa. Don't take Ngoni's problems and make them mine. Uri kuzvinzwa? Kana ari kugara upenyu hwakaoma, none of my business. Wanzwa? Hazvinei neni. As long as you are here, I don't want to see Ngoni here. Okay? Good.